Our seed, our heritage. Tinokuchingamidzai pano paZvokuitirwa Permaculture Center. Ndini Cecilia Muzvitso, bhuku raZvokuitirwa, Ward 3, Chakohwa, Chimanimani District, Manicaland Province muZimbabwe. Boka redu rine madzimai 10 ane makore anobva pa18 years kusvika pa50 years. Takarivamba mugore ra2020. Tinochengeta mbeu yetsangadiki. Due to cyclone Idai in 2019, most farmers lost their seeds and also has created dependence on external seeds among smallholder farmers. This did not only affect the seed system, but the food system and human health. The project will purchase a small grain processing machine that removes dust and stones from the seed. Muono weboka redu kuvandudza nekushambadza mbeu yetsangadiki pamwe nekudzidzisa ruzhinji rwakatikomberedza. Chirongwa chedu seboka kuzivisa varimi ukosha hwembeu dzechinyakare dzembeu dzetsangadiki, kukurudzira nekutsigira varimi pamwe chete nenharaunda ukosha kwembeu dzechivanhu, kukurudzirana maererano nehutano, kudya chikafu chinobva muzvirimwa zvedu. Tarisiro yeboka redu kuvandudza imba inochengeterwa mbeu dzetsangadiki, kushambadza, kudzidziswa kuchengetwa kwembeu dzetsangadiki muChimanimani nenharaunda dzakatikomberedza. Baba, takatenderana kuibvisa mwana madoko. Baba, takatenderana kuibvisa mwana madoko. Baba, takatenderana kuibvisa.